supposed to do the rescue with her. But say again. Right, even this revolution, you are too persecuted. In the order. Hakuna revolution is in our order. Hakuna struggle, you no more persecutor. Kunge maput. Anza, alana kutuma. You are just an MP. Hello viewers, welcome back from TV. Pane patino kupainye zaka siyana siyana. Ma update se juru transport kumatumana enyi kane zenjibo zaka tukumbeleza. Ma kusena ana wantinye enda kubatuwe panapa. Nga yeza kaitika kumashona land east ne zuru. Apo pataka wona tese kutivano wakawanda. Nga waka yenda vachida kuona uye vachida kulonja upate wano sonchamisa. Kumashona land east uko kataka wona kutivano waka uye wano wandu wawo. Wano wakange wano mafune marara vare mubluri. Kalia kuratidza kuri kugunaiza vanosonchamisa in that constituency apo pataka uona afachi shibaya pamwe chete na HonaiGift Ostallos ziva vachitaura nezuro asi shakanyanya kubatwa nevanhu pa this musangano wakanga uriko nezuro vakataura ivo HonaiGift Ostallos no ivo spokesperson vachiudza vanhu kuti aiwa ka iko zvinezvi ngwarirai mhandu musangano wedu mhandu dzinenge dzati wandei vachinyanya kutaura vakarerekera ku constituency yekwaseke chiti tavamwe vachona vataifamba navo zvichifungidzira kuti ndevedu aiwaka avasiri vedu vakapa example aye mumwe kandi madzimba muto wekwaseke uyo wakati iyi aiwaka munhu aivapo pakuti dhunzira kumashure munhu aivapo zvakare pakusaka movement kuti iende kumberi but as for now thank God kuti iko zvine zvipane mumwe munhu akuto replace that madzimba muto ndopaona ona kuti kana usina vanosonchamisa yo are nothing. Kana usina vanosonchamisa hauna following. Vanhu vazhinji iko zvine zvichakutoona kuti munhu wakasarudzwa ne the second constituency is for now kuti afambe ne the blue train, afambe ne the blue movement. Aiwaka vanhu vakutotevera iye madzimba muto uya akanga ari kutripusi vanosonchamisa akapinzwa just because I follow vanosonchamisa. But iko zvine zvamira as an independent candidate. Asisina vanhu atovapo pakurwisa vana gift osalusizwa. Atovapo zvakare pakurwisa vachibaya nokuda kwekuti zvaakutaura ava busy kudisa triple C ava busy kudisa this movement yava Nelson Chamisa achiti avamo this movement va Nelson Chamisa avamo but vanhu ivavava ndo vari kukonzeresa confusion ndo vari kuda kudzoseresa vanhu kumashure but to be honest guys ndinofunga tinoziva kuti va gift of services pamwe chete navachibaya kana vachinge vachienda kumaconstituents it is very clear kuti vanenge vatumwa na Nelson Chamisa ziva kuti how loyalty are they akuna vanosonchamisa uye vachibaya tinoziva kuti munhu asine nemakaro ezvimwe zvunhu munhu ari loyal kuna vanosonchamisa as well as wadzai mahere vanhu ivavava ndivo vanhu vokuti havatombori na zvipomerwa havatombori na madoubts kana kuri kuti vakaenda somewhere vanhu vane kutongoziva kuti obvious zvinhu izvi zvina vanosonchamisa guys ngatipedzera ngo ndati muzvionero make up this video ava gift of services vachitaura muzonita zvamunofunga comment section. Ask any more first name I could be here. Feel free to subscribe on this channel for more information, for more updates. Till next time, it's bye. Even this revolution, you are too persecuted. In the order. Hakuna revolution is in our order. Hakuna struggle, no more persecutor. Kunge maput. Anza. Alana kutuma. You are just an MP. Can I just tell you? Ready, Tangwara. Karauri, ready, Tangwara. Stop that, Zirazi. Why? Nah. Thank you.
Regani tawo ndi kwa Isaiah. Jesu asatauya. Shoko rinobva kuna Isaiah, vamukura chijamukurisa. Shoko rinosvika nekuna Johani Mbhabhatidzi. Anoti handisiri ini asi kuna achauya. Ndakaizo kuranzira. Kureva kuti vachibaya. Mukoma Ostallos amai mukwada netimu ya Johani Mbhabhatidzi. Ndova rikuita basa ravachamisa. Kugara nekugara. Atina mbobvira takanga president time meeting. Kwaiwe varume iva. Saka anenana achashora pa Twitter, achashora magrupu achiti varume ava tivazive. Ari kupandukira kuya komana komana kuya kuzvishumira. Chakupedzesera kuma deployees ndinoziva kuti vamwe vakamirira zvichataurwa nemukuru. Asi mukuru akatotaura. Ndinotenda vekwamutoko. Ndinotenda nevakatoburuka kudhara nesorodhasi nemukuru. Asi regandi kuyeuchidzei shoko rekupedzesera. Hakuna munhu anohwina nezita rake. Makafanana madeployees nedhongi ranga rakatakura Jesu. Musi unoburuka padhongi, ndo musi. Musi unoburuka Jesu padhongi, ndo musi wapera izvozvo. Chero chadzai dhongi. Dhongi dzimba unoburuka Jesu. Richidzoka pakuenda kuna Jesu aiwaridzirwa maruva nemazambia. Jesu aburuka raakudzoka rakadzoka risina dzoka. Regandi kutaurirai kwaseke dzezve ndizvi testimony. Vanhu vanoti chibana Ostallos hatidi kuvatera hativazive pane chibana Ostallos vakasacrifisa kuna maMP. Vakatinomira naachamisa vakadzingwa vakamira naachamisa. Mumwe munhu anonzi dhongi akabva ati nyoka ngadzigare dzaenda. Isu tinofamba nevanovambika navo. Right. Vanovamba na president advocate nosechamisa. Right. Thank you.